chirifano si chimbunzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena. Bamukuru ndokumbira mumbeta serious. Handina kuya pano kuzotaura nyaya dzamaakuchanga kutaura idzi. This is really a serious issue manzwaka. Iwe. Saka uri kuti nyaya yatiri kutaura panapa iyi ndoisina musoro manje. Inzwa kaunzwika. Makatogona zvamakaita izvika izvi. Nekuti dzauya padhuze kanzungu idzikadzi kwaungotsukunura chete ndichidya hangu. This time ma1. Bamukuru ndokumbira hangu nenyasha dzaMwari. Musafe makataura nyaya yenyu yemanzwaka. Muri kuda kundiparadzira imba yangu here imbaba imi. Ndine nyaya iri serious pano. Imi ndopa makutoda kutanga kutaura yenyu nonsense iyoyo. Musadaro imimiso. Alright. Chitaura kwacho. Chii chiri kuitika? Fex hasi kutaura neni bamukuru. Akatsamwa. He is blaming my family nekupiwa kwakaita mari. Imimi do you blame him? Munoziva here kuti inini kubvira nditange kunodoroka. Handisati ndambokoriwa level rakadaro iroro. I believe ka. Togona takaisirwa something chete mudoro muya. Nekuti kana. But kana kuri kuisirwa kwachona bamukuru. Takaisirwa nani? Nekuti munhu wese aive muya akanga akavata nekudhakwa. Saka akaiswa wachona ndiani? Inini handitozivewo ini. Asi I'm sure ka. Oshomola nechekuita nenyaya iyi chete. Sekuru havana kuya musuya uya bamukuru. Ndoziva hangu kuti imbavha ipapo handirambe. But musuya hana kutombobvira abudikira. Saka handichatoziva weni. Saka ipapo ini handichaziva weni. Saka inzwa kashamwari. Handiti chikomana bhiki chakabatikana here zvisine mupeta. Handikakula nchitumbo hedu katichifurwa nemhepo. Bva apa uko. Wakuzondibhowa manje. Wakuta kunyarwa manje mazizino anenge embiti wanzwa. Sekuru baba Oshomole muri kudei? Yo mapurijo. Ndosaka wakasagandaro ningebere. Ndakutotora munhu wako kuno kuwaswa. Kamunhu kapi kako naimi sekuru baba Oshomole? Muri kumbotikwa naye asikana? Iwe, nyowoni yako iwaswaka. Kumeso kuno mapomo ningo kwebere. Mafuta okuyuza yo chete. Ndati kamunhu kako kada ukatsemura. Kakusa moto manda peni manje. Kuyakondijaira kusitoro kwangu manje nini? Kusupermarket. Who are you talking about sekuru baba Oshomole? Ndakusokukatai manje. Zvinobhohwa uko. Who are you talking about? Ndiani wamuruda kurowa sekuru baba Oshomole? Iko kurowa kwacho kwamunogara muchingorowa vanhu nemuromo chete. All the time no action. You, I'm coming there now. Iwe. Kasika kugesa mota dzema-customer. Iwe mfanewe. Anditambe niwe wanzwaka. Tamba niwe zera rako handiti uri kuzvinzwa. Iwe, ukuda kutondipikisa kapanapa. Uri kukangana here kuti iwe uri mushando wedu panapa. Gesa mota toni. Gesa mota dzowanzwaka. Ndiri mwana wamurungu kaini. Suka mota dzetoni. Suka toni. Iwe mfanewe kewa handisi wezera rako usada kunditira dzungu wazvinzwa. Ukada kunditira dzungu inini ndinokuisa X kwaunogara nako wazvinzwaka. Chibva pano futi. Apa rutonhuwa weti futi mfanewe damage. Iwe. Zimushandira dhedhi vangu. Handiti unotambudzika here iwewe. Ndosaka kaka uri kugesa mota panapa handitika. Ndichada kupa zita rekuti kamageza ka. Because kaunogeza mota pakamba nadhedhi vangu. Iwe mfanewe kewa ndati handisida zvekunetsana newazvinzwaka. Ibva panapa wazvinzwaka. Zidhoporido zimusoro rakazara masezi. Damage ndibvirapo. Dhedhi. Arikundituka. Chikombera was long, my son. What does she do now? Because now that fella likes food very much, which is atoning Zarezo. So why is he calling me? Daddy, Chikombera anditi. Ndatenge ndiri kutodza zvangu murungu kuti mafananiro wakaita namudharo wako. Aiwa makafanana asingaiti. Apa patomborina kana nidhi yatinashe mugabe kapo. Makafanana kuita mabhiza chaiwo. Daddy, Chikombera anditi. Ndabva ndatomutika pana mhomuzi vanosimbowanzogeza mota panapa kapo. Vaitovhunza kuti kamufesi kakafanana nalibhaka kanomboita nezviko panapa. Dzakafanana nalibhoka, which is means kuti mwanangu akafanana kane maselebhu. Iwe kurungai, uchiri kuimba here? Waimbonyera masongo kaiwe? Daddy. Ndichiri kuimba inini. Inzwa munzwa kaka. Nini ndiri kupisa musodo, dhedhi vangu ndi ofisa musodo. Nini ndinorira muno mugeto. Muno ndemangu musodo. Mudhara iko haratozvinonga anorima kamunomuyo. Yes, handizive kuti ndirani kwenini. Saka mana vandira kuvaratidza kuti nini ndiri mukuru ndiri muhombe.
muno muSodhoma hakuna mumwe kunze kwangu. Saka tsagamana wakawa ndangoti ndikatengesa mota chetika ndabva ndavaratidza kuti mukuru ndiani pakati pangu naiwe. Which is unotokunda ka anambeu vese vaivaika iwewe chikombera fucking rubbish. Wakandwa sei kampuke mwana wangu waka. Uyu koyo uyu ane imboyi music yake yabva yatondifungidza dhokasi moyo yekuti kudadirana kupedza nguva pasi pezuva nditika tiri kutandara pano panyika yesu. Andariti rudo ndikuratidze ndichimira kuzama ndikufadze baba nama. Iwe mudhara iwe haikona kundiudza zvekugodzi kwenhengi kapanapa wanzwa. Ndokona kubvisa bhurugwa ndakasiya ndaitira weti muchishopu chako chinochi. Rege ndakuzokutoa kunyara manje wazwaka wabvira karukisa moto manda peni yakoyi wapadhuze nokutsva manje wazwaka rega kutaura zvokutaura musupermarket mangu munomu ukuzwa ukuona pamakastomaya. Iwe gita wewe wako mudhara wewe ndio unoti shopere kashopu kako kekushayaka ndokona kusiya ndazvidhotera zvese zvikazvi kasika kutaura kuti mari makaisa kupi. Paribe kana chibodzi chendinoreketa newakadhakwa kudandiba rege wazwa. Iwe mudhara kadzokunya haikona kundiudza kuti ndakadhakwa kapanapa. Ndiwa ndengera doro here unondiudza kuti ndakadhakwa inini. I drink beer because I've got my fucking money wanzwa. Anyway, tell me something. Amnyare here vanhu inini moti vakwasha waya kuzobvisa pfumo mapedze mubva matsara futi mari yacho. Mari wekudhota timu rangu. Chamwari ndatibuda muno mwazwa tiribe kuba mari yako baisusu wazwa uribe kuona takabwa isu takatodha kuona kufendepo pai ndiyo pauka anochibwa chimbavha chako chomopu musoro chiye peno ndo chakatoba mari iyoyo tichaziwe. Aiwa kasista kako kaambuya kangu inini karipi handizve zvizvi kakabva kaenda kujozoko kunohodha makaita zheti mapedza kuita zheti renyu makuti rora rikufanira kuripitwa nemari yani apa mwana wenyu anga asingatombonake futi ndakuchitokudzai chokwadi. Zvonetsa izvo ndangosiya ndaita mukonde muchishopu chenyu munomuka ndobva ndati da once zvakafanana izvo. Uya pano rege sekuru mukangomurova chete. Yo Bridget wambozwa zvekutaura kafeni kako here iwewe. I'm sorry sekuru bhe handei. Baby ko wabva wasvika. Watogona wasvika panapa wanga uchasvika ndatadzira kasekuru kako aka. Vanhu vakaona tiri mafundisi vanofunga kakuti takapusa strike tinenge takabatwa maoko nebhaibheri. Inini ndogona kurova munhu akanomukira kumakuva uko. Baby that's enough. Kakanaka manje. Unoziva muchechi medu muya bhebheka zvimadhara zvese zviya zvinotapirirwa newe zvekuti sekuru baba washomboli regai tiende isusu ndakuregererai. So you are forgiven for today. I'm a nice guy, you see. Nyangu makabe henyu mari yenyu mukaenda kunohodha kujozo zviri bofuti hapana chakashata. Rege wati chii? Zvandatotaura ndizvozvo wazvinzwa. So you are accusing my mother kuti ndovakaba mari yako manje unofunga kuti ka 2000 kakukokoya nako kanoshamisira kani. Mama wakagara wachienda kuSouth wasati vakutombozwa kuti kune kamunhu kanonzi thanks kanengo. Manje ukada kuramba uchiita nharo ndakuzosiya ndazviitira weti zvese izvi kana kutobvisa bhurugwa izvi zvinosiya ndaitira magomu nomuonce. Yuwi inga uri rafu naiwe. I am done with you thanks wanzwa. It's off. Bo handina kana basa nazvo ini ndosaka usinganaki. Newewo futi ndosaka rine tumadora rubbish. Apa panyangara apa kadora uchadosungwa uko ameno ako. Baba saka makandifaka imimi kusungwa nini ikoko wangu kuradharadha kuona kabhedza pedu paipaika ndakazongonobudikira ndakanobuda weziya sadode kuchinja nyaya oshomoli ndave kuda kuziva ukadoona kuti pane nyaya iri serious unoda kuivharavhara nekudozviitisa kunge wamwa mutoriro hauna umbodhakwa iwe usade kupusa. Bhedza apa wakuita negingwa ifika apa hausakasi here kana hani munhu achoti atamboipedza here wangu mundimirira iwewe. Gogogo ikanasikana ndiriko zvangu ini sawi usadaro ndiwo adorova zve. Musadaro kanasikana kana munaita mari zveshuwa ntanga kudhura. Haiwawo tibvigwei uku. Okay, this is Mabude. Ndiri mwana wasisi wako gogo ndane nzara ini mavhepa achirimo here. Mabude gogo ndoda mavhepe zvenguva ineyi ko antibhetiza murisaiwo henyu akafanana makatonemwe antizi andaicheta soka yanzi andiplakiza asi muri matwinzi kani. Iwe
Handitomuzieni munhu wakutaura iyeye. Halavhiri kufanana kwacho hama 1. Anyway, ndimakanaka. Munopedza. Tarisai muone kutsvedzera kunoita skini yenyu. Apa roga mune mbeho ka? Apa bhoza? Kutange msinabvobvira mambo ningirikina. Amanaka. Muri firi ndemchembere wangu nai. Still, safi bwa futi. Muri umwana sei mimi ma same team. Asikana, apa mune basa hombe chairo. Dai achiri mazuva edu aya asikana. Beti, uzive zvawadofambira wawa. Uri kudamboedza kuita sei chaizvo panewe. Mazuva aya ndoapiwa handibhitiza. Mainanganisa dzipi. Wedemse. Takambonetsa nagogo vako ava nemabheni 10. Hehede. Vasikana, madosvika ndakutoda kudobuda. Handei, ndichibva ndanokudropai pabus stop apa. Mave kuenda. Aje, komani mambosiya vangu. Shatapiwe. Handei tivone vasikana. Kochiko naye asikana. Nanoboti kana sinimborara kuno kundozo. Kwete, hazvidoite. Ndiri kudoenda kumusha nhasi. Handei ndido kuperekedzai. Yesaya. Nzikakati murangu. Ndianakati shukari serious maziya. Auteki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Auteki driving school maziya. Tokise ma driving license kubvira kuchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine instructors anogara kanota badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika chingorodaiso. Wogotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva maziya. Panamba zedu dzanenge sapaskiri nazapo dzo maziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.